Greetings, ndinogamuchirai mese pano paPeter's Passion. Watanga here kuuya pano nhasi, kana iri first time yako baya subscribe please. And also kana muchiona mavideos angu even muri busy kana muri pa wifi, siya video replay rega kusvika rapera. Ndikuda anonzi ma watch hours ayaya, ndikuda kuti ma watch hours angu akasvika 4,000 then ndobva ndamonetizwa. So without wasting much of your time, ngatipindei munyaya yanhasi. So nhasi ndoda kushare nemi my experience as an Uber driver. Kuti zvii zvinomboitika paroad apa, zvii zvinomboitika patinenge tichifamba. So ndakatanga Uber somewhere around kuma 2019-2020. Ndabva kutora license rangu muna 2018. So pa 2019-2020 ndasati ndane experience yakanyanya paroad. So semunhu aida kuita chinhu, ndakaita zvivindi ndobva ndatsvaga mota, ndakaita zvivindi ndobva ndatsvaga mota. To be honest with you, ndakazotoita experience yekudrive mota ndatove paUber, ndandisina experience. So kwamuri imimi vanorequesta, kwamuri imimi maclients, zivai kuti dzimwe nguva zhinji munototakurwa nemunhu anenge achitodzidzira zvekutoti akasvika kana pamukwidza arogona kutotadza kana kukwidza kana kutadza kubalansisa mota. I know of a friend aitombodzima mota zvekuti akatakura murungu aizosvika pakuti ndipe ndidrive, otodrivewa nemurungu iye ndiye anenge apassenger. Zvingori funny so, but yeah, inini ndaizviitawo, mota yaidzima ndichifamba zvekuti ndaiti ndiri pamukwidza paya unosvika pamukwidza hakuna chinhu chaindirwadza kana chaindirovesa nehana kuti unosvika pagomo kana pamukwidza paine traffic apa usingagoni kubalansisa, pari packed, pane traffic jam. Saka pane paida munhu anobalansisa mufamba slow muchibalansisa mufamba slow. Saka mota yaizodzima manje, varungu vachibvunza kuti chii chiri kuitika. Ndinoza kuti mota inoyi yakafa, ine zvoda kugadzirwa chichi, ndichinyepa zvangu. So mota yandakapiwa yekutanga, even kunoitora ndakapiwa mota nemukongolese yekuhaya, yekurenda. So ndapiwa mota nemukongolese, pandakanoistata ndakaistata zvakanaka, pakunoimuvhisa akatarisa ndobva ndaidzima. Hakuna chinhu chinorwadza sekutestwa, test drive. Muridzi wemota akakutarisa apa uchangodzidzira. But anyway, ndakamaneja, ndakaidzima kaviri ndisati ndabuda pagedhe pamba pake. But akangofungidzira kuti maybe handisati ndajairana neclash. Sometimes munhu unogona kunge usina kujairana neclash yemota saka unogona kuidzima. Saka haakangondirega ndichienda. Ndakaenda paya, musi iwoyo handautomboshanda. Ndakangonanga kumba because ndaitoda ka-experience kaya kekumbodrive muroad. Yange itori first time yangu kufamba that distance because ndaibva ka-distance kakaita about 25 kilometers kuenda kumba. And that would be my first time kudrive 25 kilometers. So musi iwoyo handaushanda, ndakabva ndaenda kumba. Ngwana acho ndichitopinda pandima, ndichishanda, zvaiconfuse aka. Kuaccepta basa racho raiconfuse aka, apa unenge uchitya, apa usingagoni kudrive, uchitya matsotsi. So zvadaro, now regai ndichishare nemi my experience yekurobhewa kwandakaita first. Ndakaenda kunonzi kuFilipi uko, kudrive zvangu ndapinda muFilipi. Ndandadropa ikoko munhu angabva kwakuri safe. Zviya zvokuti unopika munhu kana pamo patori safe woenda unodropa munhu ikoko. Then uchisvika ikoko ubva wapuwa imwe trip yekuita sei, yekubuda imomo. Saka ndakaona trip iri kuenda kupi? Waterfront. Ndikati munhu ari kuenda kuwaterfront anofanira kunge ari munhu akarongeka. Pandaenda paya kunopika vanhu. Saka ndakaona road iri dead end, yanga isingabudi mberi, waifanira kungodzoka chete kuita U-turn or something. So ndakagara ndangonyuma zvangu kuti Filipi plus dead end, rega ndiite U-turn. Ndichisvika, so ndakabva ndaita U-turn, munhu akandirequesta uye asati asvika. Saka paakasvika akatozosvika ndaita U-turn. So kakasvika kari kamupfana kakane tsvina kakabata phone. Ndobva kandiratidza phone, saka kaindiratidza phone kari kuwindo rekuleft. Kachindiratidza phone kuti ndini ndarequesta, ndini ndiri kuenda kuSwig Point. Inini manje
ndiri kubatanidza manje kuti mufana netsvina yanayo ritari kuenda kusipoint kopi plus aibvunda ndosaka ndakanonoka kuvhura door. Mufana yaitobvunda maybe anga achangotangawo kupinda mugame. So ndakatarisa uku mufana ndiri kutaura naye izvo kune mumwe waiuya nekunoku nekuright akabata zidombo aida kundorova musoro chaiwo akati bam window rakaputika. Lucky ndakaisa mota mugiya 1 pandatsika mafuta saka akaramba akabatirira padhoa aida kuvhomora makey because ndo zvavanotaimira vakomana vacho vanovhomora makey vobata handbrake uzoti hauna kwauchaenda. Saka ndo zvaaida kuita uyo aida kuvhomora makey uyo anga ari kwachida kubata handbrake. Saka fortunately ndakaisa mota yanga yagara iri mugiya pandatsika mafuta akarembera padhoa. Saka ndakabayirira mafuta ndobva azongoregedza but window rarapwanyika maglass andicheka kumeso uku ndanda kutobuda ropa side rese rakazara maglass mamwe anga akatoita kunamira paskini kudai. So dombo iro rakatondipotsa ndobva rauya rikanorova paside pesteering. And my experience iyoyo yekutanga ndabva kumba ndataudzana namadhamu vakomana dawo kuudzai kunetsana nemukadzi ndakazodzidza. I know zvirimo mumarriage kuti vanhu munombovhiringana kana kuti munomboonetsana but I'm telling you murume anonetsa mukadzi kana kuti anoshungurudza mukadzi wese haaprogress muupenyu hwake murume iye. I'm telling you ndo secret yandinoda kuudzai varume kana vakadzi makateerera musakese varume venyu kana kuti musarege varume venyu vachienda kubasa makatsamwidzana zvinhu hazvinovafambiri zvakanaka. So ndo zvakaitika ipapo ndandabva ndataudzana namadhamu zviya zvokungokandidzana mashoko pandanosvika ndichinorohwa nezidombo rakandipotsa zvaro but maglass akandicheka ndikatodzokera kumba maglass akazara mumota. But unoziva zvinhu zvikaitika so fast sometimes haurohwi nehana haupanike. Saka ipapo handautombopanika ndakatoenda kumba zvangu ndakangogarira mabhotoro angu handauda kumbomira zvokuti ndibvise mabhotoro kana kuti anga akanamira kumeso handina. Ndakatanga ndasvika kumba ndakadhiraivha ndakadaro mabhotoro akanamira ropa chibuda pandananga kupi ndananga kumba. Ndinototenda Mwari kuti vakomana vanga vasina pfuti dai vanga vane pfuti vaingondishuda straight musoro vachitora zvinhu zvese but hapana chavakatora. Ndakaenda ndisina kana kutorerwa anything window ndo rarapwanyiwa chete. So I don't know kuti chii chinoitika pandandiri munyowani ndisati ndaziva nzvimbo dziri dangerous. Nzvimbo idzodzo ndaitodzipinda ndaigona kutoswera munzvimbo idzodzo ndichitoshanda handina kana dhera ndakasangana nematsotsi. But musi waunozongoudzwa kunzi nzvimbo ine matsotsi usapindemo paunenge wanekafiye kayake nzvimbo iyoyo ukazopindamo ndo musi waunobatwa. Ndaitowanza kuti ndikadropa munhu paairport apo ndainomira kana mulocation mugoogle earth munana Philipi umo ndokwandainojegera ndakamira ndiri ikoko ndichitomirira makastoma. Handina kana kumbobatwa ndaitakura muswere wese ndiri mukaelicha handina kana kumbobatwa. But pandakangonzwawo vanhu vakuti usapinde mukaelicha usapinde mulocation usapinde munzvimbo dzakadai ndo pandandava kubatwa. Zvaindishamisa kuti why ndichibatwa ndakuziva nzvimbo. Sometimes inyaya yekuti Mwariwo zvavo vanenge vachitongokuprotecta plus iwewo faith yaunenge unayo yekuprotectwa naMwari usati wanzwa anything negative unenge une faith yakakura yekuti hautombobatwe nekuda kwefaith. But the moment paunonzwa something bad about the place ndo paunotanga kuluza faith yako inotanga kudropa ichidropa. Saka mudropero unoita faith yako ndo musanganiro waunozoita nematsotsi uchirobiwa. Anyway, my second experience yekurobiwa ndandiri mukati kuchiarea chemaKaradugu side kuEusis River. Zvizvo zvokuti wadropa munzvimbo wabva nemunhu kunhu kuri safe unodropa ikoko but kuti ubude uri empty manje unofila unge uri kutambisa fuel. Saka nango risk anobva ndati arikanditore munhu uyu. Saka usually zvandoita ndinowanza kuti ndonomira maybe 50 meters away from address yaiswa nemunhu kuitira paanobuda ndoona kuti munhu akaita sei. Kana ari munhu kwaye kana ari mukadzi ndotoziva kuti amukadzi ndotoenda ndotoswedera ndobva ndamutakura. So musi uyu ndakaita the same thing ndobva ndamira nechekure ndobva kwabuda mufesi 1 ndikati mufesi 1 anga ndiitei bauya
achisvika padhuze achipinda mumota ndikaona mukomana akazara tattoos ane mazino egold haana akatanga kubika manhanga manje. Unoziva kuti sometimes unofungidzira kuti uri brave, sometimes unofungidzira kuti wakasimba kana kuti uri murume. Vanhu ndonzwa varume vazhinji vachidaro. Unofungidzira kuti uri murume, but paunopindana nesituation iyoyo ndopaunoona kuti hayo uri mukadzi, kana ndopaunoona kuti uri gwara. So what happened, this guy akauya sarazara matatu nezvimavanga-vanga kumeso nechi paanga ari kure une usingamuoni. Saka paakazosvika padhuze apinda mumota ndopandakaona kuti zvandapisira panapa. Anyway, achipinda achivhara door ndichida kusumudza mota ndobva ati mira ndine umwe wangu ari kuuya. Ndikati ma1 panapa. So ndakabva ndati alright, ndobva ndamira paya. Umwe wacho achiuya anga ane matatu, anga ane mazino egold futi nemazi chain nemazi ring zviya zvinoita magangsters exactly zviya zvinenge zvakaitwa nemagangsters zvezvo. Unowaziva magangster emakaradi anenge akapfeka mazi chain esilver nemazi ring asina mazino, especially makaradi anenge asina mazino pamberi apa, but iwavo vanga vane mazino but vanga vane gold manje. Ndichinotarisa chida unobata doo ndikaramba, hamwe wangu wakaramba. Ndobva ndati sorry shamwari handisi kutakura vanhu tu panapa. Ndobva ndatosumudza mota ndikatanga kudhiraivha ne1. Ndiri kudhiraivha ndobva ati iyo shamwari mira, munhu wawasiya uko ndiye ane mari yekubhadhara kwatiri kuenda, inda ndichongomuperekedzawo. Saka kana usingadi kumutakura ndisiye ako. Ndobva ndatoti chance rega ndimire ndimusiye. Saka ndakange ndadhiraivha maybe 100 meters or 200 meters ndobva ndamira. Uya akangomira murodhi akasumudza maoko akadai. So ndamira paya feso yayo akabata handbrake. Like I said, ndaifunga kuti ndiri murume. Ndaifunga kuti ndiri murume but ndakanyatsoona musiwo kuti ndiri gwara zveshuwa. And guess what I told the guy? I told the guy that I am scared. I was scared. Yes. Ndakazosara ndozozviseka hangu later ndabva panzvimbo ipapo kuti did I really say I'm scared to that guy? Yes, but ndandadaro. Ndakati I'm scared. The guy akabva atoona kuti saka mufesi uyu atori scared, but anga atori serious, anga atotombotyawo mufesi wacho. Saka mufesi uyu akangoregedza handbrake ndobva agreba foni yangu ndobva aburuka ndobva ajamba akatosiya dhoo rakashama. Dhoo rakazotovharika nespeed yandakasumuka nayo ipapo. Zvinhu zvakangoditira funny so kuti saka ndatoita here kuti saka mufesi uyu ndatomudza kuti I'm scared. You know, ndichikura inini ndaifarira zvibhakera, not kuti ndaifarira zvibhakera but ndaizvigona zvokuti mavictories ndandine mavictories akawanda muzvibhakera. Ndakarohwawo here and there, but musi uyu zvezvibhakera hazvina kuuya because muSouth Africa hamuitiwe zvibhakera. MuSouth Africa everyone is a coward. Just be a coward, udzokera kumba kwako uri safe. So musi uyu I played coward. Not that I played coward, but I became a coward because I literally said, I'm scared. Then the guy grabbed my phone akabuda. So zvokuti hanzi wakamborwa ukawina zvibhakera kupi kwawaikurira kana kuti chi musiwo unozvisiya. Because so chinhu chinotanga kuya mupfungwa dzako paunenge warealize kuti panapa ndakutorobhiwa. Semunzwiro waunenge uchingoita dzimwe nyaya kuti hapana mufesi akaurawa akazowanikwa akumochari zvazodai vanhu votokuzokutakura woenda nechitunha wotoita kamudeme. Zviprocess yese iyoyo kafirimikako kese unotokaona mubrain dzako nguva yaunenge uda kurobhiwa. I don't know how fast kuti kanoplaya sei so quick mumemory mako, but kanoplaya. Wotoona vanhu vari pafuneral pako vamwe vachitoti anga ari mufesi ari bo, ugoona ndatotaura naye kafirimu kese ikako kanouya mumaindi mako. Saka ndo paunobva wasarenda zvako zvoita gwara musi wacho iwoyo, ende unotofanira kuzviita gwara. But musi iwoyo handakutozviita gwara, ndakatoita gwara kwete kuti ndakazvifoseredza kuita gwara. Ayo chokwadi checho ndechekuti
musi uyo ndakaita gwara kwete kuti ndakaita nemaune kana kuti ndaida kungovhara nyaya ndaitove serious pandakati I'm scared. Alright, so agreba phone mufesi uyu aenda ko ndichaindepi kwakutonanga kumba apa foni yaendwa nayo ine trip iri on kwakutonanga kumba. Musi uyu futi ndautresa ndandabva ndisina kutaudzana nemukadzi zvakanaka. Ndo pandakadzidza kuti vakadzi ava pane pamwe paunozvivhurira doorway nekusiya wataura mashoko akashata kana kusiya watuka munhu. Pane pamwe paunovhurira Satan door rekuzokuti akuatake. Saka I realized kuti every time pandaenda kubasa ndakatsamwidzana nemukadzi something bad would happen. So iko zvino izvi pandobuda pese madam vanofanira kunge vari happy, madam vanofanira kusara vane smile. Ndoziva kuti ndinoenda ndikadzoka ndiri safe. It's a secret yandiri kuudza iyi. So ndiri kutokupai advice pana yemahara. Zvimwe vamwe venyu mamusati maziva kuti kutaudzana nemukadzi zvakashata kunogona kukupa munyama. Even ukatarisa vanhu vanorova vakadzi vaya vanoshungurudza vakadzi, like I said, havabudiriri muupenyu hwavo, havana chinhu chinoenda mberi. Saka kana uri pano iwe murume uchishungurudza mukadzi kana uri kutukana nemukadzi, ziva kuti uri kupa Satan mukana wekukurwisa. So my third experience yekurobiwa, apa ndandisina kutakura, ndandichangobva kudropa futi. Ndobva ndaenda kunopaka paarea pandandadropa ipapo. Ndakangopaka padhuze, ndakangoti ndapedza kudropa ndobva ndangomove away from the house yandandadropa, ndobva ndanopaka nechepaside. So ndakatopaka zvangu paya, saka pakabva paya kamuka mota kaopeo kosa kakapwanyika windshield. Saka ndakangokatarisa zvangu hazvo zvokuti ndakangokaignora ndikati kakamira across the road. Kakatopedza nguva kakamira zvokuti kakatopedza ndofunga kuma 5-10 minutes kakamira. Saka ndakatotsikitsira ndiri pafoni, ndakangonzwa pfuti yarira pfuti. Munoziva kuti zvinhu zvikaitika ipapo zvinhu zvikaitika so quick, haurohwi nehana zvaiva zvaunofungidzira kuti maybe unorohwa nehana. Hana inotodzikama. I think ndi Mwari vanotodzikamisa hana because vanozva kuti unogona kungofenda. Yakarohwa pfuti panzeve dzangu apa, yakanongedzwa mudenga because akashudha mudenga aida kungondizivisa chedu ndine mabullets, aibva andinongedza nayo mumusoro. Ndobva tibuda mumota, kamufana zvako kadiki, buda mumota. Ndabuda mumota paya, ndakasiya mamune mari, mamune passport, mamune driver's license. Mari iyo yandandashanda musi uyo yanga iri 800 rands. Passport yangu, driver's license, foni, zvese ndakangobuda ndirini. Kumana mbva apinda mumota, driver mota yangu akabva driver akaenda 100 meters. Ndobva apika umwe wake anga ari 100 meters away, ndobva vadzoka. Pavakadzoka ndakafunga kuti vamwe vachandishudha vakudarika. Ndakabva ndamhanya, lucky papane chitransformer chemagetsi chachiri paside. Ndakabva ndamhanya ndobva ndanowanda nechitransformer ichocho. Mota ikaenda ndakatarisa, so ndakanyatsoona mota yangu ichikevha kudai ichienda, ndakatarisa ndakarwadziwa zvokurwadziwa zviya. So apa handina mari, apa handina foni, hapana kana anything, handina kana wandine nhamba dzake dzandaiziva nemusoro. Apa ndandiri kure nekumba, chibva ndaenda kupolisi. In fact papolisi papari padhuze pana mai muZimbabwe aitengesa padhuze ipapo, aitengesa zvinhu zvekuZimbabwe nemaveji. Ibva ndatovaudza kuti handarobiwa panapa. Vakatoti papolisi pazasi apo dzika wakadai. Pandadzika papolisi paya ndichinoripota nyaya iya, mapurisa ndikavaudza kuti handina transport yekuenda kumba. So vakabva vati alright, mirira vhani inozokuperekedza kana yauya yambobuda. Ndakarobiwa kuri kuma 5 PM, zvara kunovira.
ndakazoenda kumba I think kuma 10 manheru usiku, ndakangomirira vhani isina kuuya. And guess what, paponda ndakunamata ndakarobiwa musana ndakatsanya, ndapadhuze kubreka fasting ndapadhuze kubreka fasting nobva ndarobiwa, ndakatsanya dhera nandakatsanya randakaswera nchinamata, because inini zvandaiwanzoita ndoti kana ndichitsanya ndiri pabasa ndinozvinyima chikafu maybe 6 to 6, but musi uyu ndakarobiwa ndakatsanya. Andikazivi kuti yanga iri test yaMwari here kana kuti chachiri chii handizivi. So zvadaro ndakatosvikawo kumba, mai vakabatira maura mumaoko zvavo vachifunga kuti because kana uine husband kana kuti une munhu wako kana kuti une shamwari yako kana eni hama yako yaunoziva kuti inoita Uber, wakaona foni yayo yadzima for 30 minutes or 1 hour, ziva kuti pane something chakashata chaitika, because foni yaUber driver inofanira kugara ine data, inofanira kunge iri on. Saka hava vabatira maura mumaoko. Anyway, ndakasvika hangu kumba ndiri safe, hapana chakaitika, ndina kukwadzwa nothing, ndakangosvika kumba ndisina mota. Tagara paya, tagara. So takagara paya ndavhura kesi, ndichinamatawo kuti dai Mwari vandinzwawo, dai Mwari vandinzwawo, dai Mwari vandinzwawo. Mota yangu yawanikwa. Imwe shamwari yangu akati achingodhiraivha ndobva aona mota yakadhambiwa. In fact, vakauraya clash vakomana ava. Saka vakatadza kubudisa mota mugiya, vakatadza kuisa muneutral because vanga vapwanya clash. Maybe yaidhiraivhwa nemunhu angaye, maybe yaidhiraivhwa nemunhu aidzidzira here hameno. Vauraya clash vakasiya mota pakati peroad. Mapurisa aitouya achiona achisiya iripo achitonyenyeredza kudai. Ndopaona kuti mapurisa emuSouth Africa so. Shamwari yangu ndopa yakazototi ichidhiraivha one side road ndobva yatoona mota. Ichibva yatondifonera, ndaona mota yako, fonera mapurisa. Ndatofonera mapurisa paya, ibva ndatofonera mapurisa paya, mapurisa achizouya achibva atora mota, but yanga yabiwa bhatiri, yaurawa clash, yane ziscratch padoor apa. Ndo muwaniro wandakaita mota yangu, mapurisa achibva atora achienda nayo. Ndichibva ndazonoita clearance kuti ndipiwe mota yangu back. Pandapiwa mota yangu back. So far ndo my experiences andakaita ekusangana nematsotsi. Kana ndine imwe yandakanganwa ndichazoitaura zvangu, but so far ndo my experiences andichiri kurangarira. But ka 3 case aka kandakaita my experiences iwayo, but ka 3 case aka kandakaita my experiences acho, I realized kuti ndandisiri in good books na madam. Not zvokutukana, but pa 3 times ndandakaita my experiences aya, ndichitarisa pese ndandabva ndisina kuwirirana na madam. Zviya zvokuti nongobva makatsamwidzana zvirimo mumamarriage, vanhu vandombotsamwidzana zvokuti unogona kutobuda mataudzana. So I realized kuti every time pandakaita all these experiences ndandabva kumba ndisina kuwirirana na madam, ndandasiya madam vakatsamwa kumba. So kana wanga usiri kuziva isecret itipi yandiri kutokupai. So panapa paroad tinosangana nezvakawanda, pari risky, pari dangerous. So kana usati wasubscribe, ndibetserewo ndibvisewo paroad. Mukasubscribe channel yangu ikamonetizwa, ndobvawo paroad ndendangoita zvecontent, ndotsvagawo kana kabusiness kekuita kari kaside hustle. Zveparoad zviri dangerous. Ndakatorerwa mota ka 3 nevakomana vemataxi. Musi wakatondona ndakarequestiwa musikana akamira padhuze nepataxi rank. Ndobva ndatoudza musikana, ndamufonera ndikati uya kumhiri uko, ivo vanga vakatomutarisa because anga aburuka mutaxi achiona taxi yanonoka. Musikana auya kwandandiri, vakomana vanga vakamutarisa. Achingopinda mumota tichisimudze mota, ndichiona vatopaka chimota chavo pamberi pangu. Vatouya vakapinda mumota. Vaibva vati driver waenda kutaxi rank, wotonopaka mukati mumataxi imomo. Vatenda unofanira kudzoka ne 1.5. Pekutanga ndakabhadhariswa 1.5, pechi2 ndakabatwa futi ndichitakura ndikabhadhariswa 1.5, pechi3 ndakabhadhariswa I think almost pane pandakabhadhariswa 2000. So ndozvatiri kusangana nazvo tiri paroad, kusangana nezvinhu zvakawanda tiri paroad zvinotorwadza. So tiri kusangana nezvinhu zvakawanda tiri paroad. Paroad pane maaccidents, risk number 1. Paroad pane matsotsi, risk number 2. Paroad pane hapasi healthy because unenge wakatsikirira makidneys.
every day unenge wakatsikirira makidneys for the whole day. So hazvisi risky. Ukatarisa madriver ese mazhinji, they are suffering now from constipation because makidneys kana akasashanda properly, akasahydrata muviri, akasapamba mvura kana kusefa zvinhu enough, unogona kupedzisira wakurwara. Unoita makumbo ari dry, unoita constipation, unopedzisira watove murwere. So health wise basa ira risi right. Matsotsi zviri dangerous. Mataxi ari kutitsoma on next side, mataxi owners ari kutitsoma on next side huko. So yeah, ladies and gentlemen, ndo zvatinosangana nazvo izvi. Every day my drivers are getting killed. Every day. Ndakatozosvika pakubuda pamagurupu emadriver because unogara uine that negative mindset, because munoramba muchingopostiwa every day kuti ningi uya azofa, uyo mufetsa abayiwa, uyo mufetsa ashudwa, uyo mufetsa abayiwa. Saka unogara wane fear. Saka zviri nani ndifambe hangu by faith, zvokuti pakatourawa munhu ipapo ndotopapinda nemangwana acho pane pakaurawa munhu ipapo. Zvitori nani hangu nditofamba by faith. Kunge ndiri mumagrupu anondi update kuti ninge aurawa, zvazodai. Unobva waita fear yekuti unobva watadza kana kuenda kubasa mangwana. Every time unenge wakutotadza kupinda panzvimbo nenawe kuti wakanzwa kuti pakaurawa munhu. Saka pasina kuurawa munhu pacho ndepapi? Pese pakaurayirwa vanhu. Mavidhio muri kuaona madriver ari kudzipwa, vari kuurawa. Basa iri harichanakidzi. Basa iri harichanakidzi zvachose. Harichanakidzi zvachose hazvo. Madriver ari kuurawa, madriver ari kuhijackwa, ari kutorerwa mota. Imagine unenge washanda gore rese kana 2 years uchishanda kuti utenge mota. Watenga mota yacho wozongohijackwa yotorwa. Semforena unenge usina mapepa akakwana ekuti uite tracker, unenge usina mapepa ekuti uite insurance, unenge usina bepa kana anything. Bepa raunenge uina uri passport yako yakaoverstay. Saka tinobetsereka sei manje pakadaro? Saka the best thing kutongodzokera kumusha kwedu. Ndakaona sokuti vanhu vari kumusha vari kuita zvinhu zvine musoro kutidharika. Zvaimbodadisa kare tichidzokera kumusha tichiti ndabva kuSouth Africa, iko zvino hazvichadadisi. Ndaona kuti hazvichadadisi. Svika kumusha nhasi chaiye, unoona vanhu vekumusha vakutoita madhira avo vachitosiya uri pamba. Havamborespect zvokuti hanzi wauya kana kuti chii zvaitwa kare zviya zvokuti muenzi akauya kana kuti kare kwainzi even muenzi akauya pamba kana vana sometimes taisatoenda kuchikoro because techinakirwa nemuenzi. But haiko zvino nonyepa hazvichadadisi zvokunzi uri South Africa. Vanhu vakazosvika vanzwisisa kuti kuSouth Africa hakuna mari because vari kuona tichiuya tisina chatinacho. Nonyara wasvika kumusha uko warealize kuti $30 yawaitumira haisi mari. Nonyara kunyara chaiko. Uchiona munhu wekumusha achikuspendera $100 semari isina kana basa rese. Iwe apa unosenda $30 after every 2 months. Saka ndichitaura inini kuti udzokera kumusha kwakuda kungoriska. Muriskiro wakaita uchiuya kuno kuchitongoriska uchidzokera. Zvekuti hanzi ndoda kumbotanga ndambounganidza kamari, ndoda kumbotanga ndadai, ndona sokuti chinyeperana. Paunongotanga kubata kamari kacho kauri kuti hanzi ndoda kutanga ndambounganidza eka kunenge watonyura mucomfort zone. Hakuna kuchaendwa. Plus chinhu chinoda kuti chikataurwa wochiita chichiri mupfungwa. Wozokataura chinhu wobva wazoti handichazochiita next year. Sometimes my ideas expire. Saka kana ukataura chinhu ibva waita action. Kuverengera uko kunogona kuzotoita uchinje mind pambera. Unotochinja mind ukatozoona dzimwe 10 years dzarowa futi uri kunoko. Saka pakaipa. But inini I don't know why, I just have a feeling kuti nyika yedu hapa duze kunaka. I don't know how it's going to happen. But I have a feeling kuti nyika yedu hapa duze kunaka. Kunaka chaiko zvekuzonaka zvezvi. I'm telling you, you will remember this video. Anyway, ladies and gentlemen, thank you so much. Kana wasvika kokupedzisira kuno kuchiona video, usabve usina kubaya like. Nongosharewo kana paFacebook kana pa WhatsApp. Nongosharewo. Nosangana zve mu video rinotevera. Naizvozvo ndinoti goodbye. Swerai zvakanaka kana kuti morara zvakanaka.